vakomana nyika yeZimbabwe yakagumbuka yakatsamwa vachiti aiwa Mnangagwa aiwa is too much playful noda kwokuti aiwa madays anospenda kune dzimwe nyika nekuda kweillegitimacy wake anosagona kutungamira ndo zvaifunga kuti mamwe maleaders ndo zvaachaita nokuti he was surprised noda kwokuti aiwa pane chitiko chakaitika muzora nezuro nosana mina mashoko abuda nyongo muzora nhasi nobva wasubscribe like turn on the bell icon now iri pana pakamira sokudai so zvinoonekwa kuti aiwa pamaleaders akauya for the SADC summit zvinoonekwa kuti most of them vakangouya musi uwoyo ndokutodzokera vamwe vakangouyawo Friday ndokuvata but pachingopera kupiwa chairmanship ndobva vatorwa pasi pana panhau inobuda nyongwa inotakwa ichinzi it was a half a day visit to Zimbabwe. Where was Emerson building villas? 6 leaders left this evening. All that noise and propaganda for half-day trip. Emerson is too playful. Vanotaura masvika kuti aiwa paitiwa noise kuitagwa nawo yeSADC summit kuita sekuti event ichange iri the most adventurous kana kuti ichange yakakurisa kana kuti ichange yakakosha but vanhu vakashamisika vachingoona this event aiwa ichingotora maminutes ainambotora 24 hours maleaders nobva aenda. Chakanyanya kushamisa vanhu chekuti mutungamiri wenyika yeSouth Africa ari a neighbor to Zimbabwe or an ally to Mnangagwa. Amuri kuona mapictures uyo achiliva achisiya Zimbabwe achitoenda zvonyanya kushamisa vanhu kana Cyril Ramaphosa achisimuka the very day which means haasi interested kune zvinhu zvaiitika ipapo. Chishamiso vanhu chavari vachiona vachiti aiwa vanhu havana kufara yes maleaders akauya but hichilema zvake ndiye akanyatsoratidza matrue colors ake vamwe vakamunyara vakauya vakapiwa chairmanship. Botidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndinakome section medu kusana no subscribe or like and turn on the bell icon.